namba. Iwe. Chija Mungu chema hapa. Mfano wangu John. Ili ndilisa ura mkuru baba. Mbona John akamenipa work suit yake kubasi. Ali, na unaona ndio kaipeka ndani. John akambodzingwa kana kadzinga rakasika inda kapiwa work suit na John. Ndinda replacement yake. Interview. Iwe chama. Uzakala kamsikazieni. Mlinyapela uchema misoje gari. Meze muri kuchema makauraya. Bibi makauraya. Bibi makauraya. Bibi makauraya. Azina mosa. Pauka mama makauraya. Bibi makauraya. Bibi makauraya. Bibi makauraya. Azina. Betaka tizero makauraya. Bibi makauraya. Iwe. Bibi makauraya. Iwe. Magaura. Ai, wandinisa ngiro mfano. Nozachika. Kana mochimba su. Zaukuita izvi. Kudzwa kurwadziwa. Kuchema. You don't understand. Makuta singe ndindakaura ichoni. Kubuza moyo wangu kutorwadza kuchona akapana. If only you knew kuti chitakaitika. What did you? Saka kana musawira pana. Chichakaitika nani? Ramai. Takanga titulize. Papa. Last year, vanhu vabva kucelebrate. Celebration yekuti 20 years of safety pabasa. Manager achitau. Yes, gentlemen. This Health and Safety Award belongs to you. 20 years of no fatality, no lost time injuries, perfect health and safety culture. Mr. Mamil, yes, this award is for you and the workers. Thank you so much. Sure. It's all right. Mama papo tokatkira ponzo kuona kudai takamira pamamonya ipapo tokatkira ponzo nekuona kudai takamira pamamonya ipapo ndakazana muri pamamonya pamanana general manager na MD you know people were happy because takanga celebrate celebrate aka aiwa mulopala pamchikuira my health and safety award but no mkani okubopaipa atakawa but mzaya chizwa mzaya ndawo inzoikuleka opindira zarakai ikara zarakai tari kutura sakachi tafana utaniza kuchi aiwa mzaya patona zondawo kabati mzaya unaenda mboenda ndomunhu rovachola zona chi ndozodzoka ndozonyatsokia graft mjara zvinokukuratidza kuti mafret and load olotaka takapfira nawo kare mufanami kwete zvenyu zvekuita izvi ndida ndibonorowa risesi mufana ndodzoka pachekune mabhazi arisesi muchema ndibudonorowa mogo ungatanga zvekuti mogo ini neyangu mogo yandorova inobvumiza kweiwo noputa isingabvumizi onai makulauti akure dai ini mitai muri nakuri kuiti ini ndamunosainisa chi mapepers angu chi rested leave aiwa kunyora maexams nezvinhu zvemanga aiwa iri bhuku maborders ari mumaseva ndozodzoka ndichacheka chi iri bhuku lezi ko nai manhanzi ndiri busy ndosainisa mastudy leave papers angu ekundinonyora exam ndine masa zvanzi ndiri busy vanorwadzi vanondiita zvegwacho vanenge vaushikira magraft avo anyway kune vakaenda kurisesa vadzoki manje vanotora forever to come but meantime ndakutombodi cheka kuti masefa epasi peobin hamuna chi maborders here ari kubloka kune vasati vadzoka risesi yavaiperi kule anenge achirova moko zavo
Ngama borders akatowanda kudai so. Hey, apa na dipa kusenda isa maintenance sign apa. Reka ndozose. Ndoshandisira mahara kule wakaenda kufesa wadzoki. Men go fixa ma borders faster. Kule asati wadzoka. Ndoshimanya. Amazangu. Ndakadzoka. Tinuri. Front end loader. Kudira. Indadzoka kaini. Ndashaya kafudya yamu ndikati ndakuita basa ini. Munhu atsimbirirwa ari pasapa. Indakuzoti pai kwa munhu aenda. Unotarisa zvemapepa kwa general manager asati adzoka sei. Ndopadakati ndatinoona. Patakadzoka tikati aiwa. Chirega tichofuna kuti achi oyaza kutoisa chi paconveyor belt kutarisa kudai. Munhu akani tikati shanza ambulance. Ambulance yakauya well in time. Vakakasira chaizvo. Asi zvakaoma. Saka kana ndichiti kambo kamuri kuimba kekuti ndini ndakauraya. Aiwa. Musazvineze zvako murambiwa. Iwo ndiwo ungauraya muzukuru wako wakadzidzisa ukamurera. Mai vake vafa. Ozi ndiwo wakauraya iwe. Aiwa. Munhu anga akuita masters. Ongopa mupiro wakadaro. Kana ndiwewo. Ana munhu anopa zvakadaro ere. Hakuna mupiro wakadaro kani. Mapinasi murambiwa usazvinetse varo. Aiwa. Amhepo varoi. Murambiwa. Kana ndiwo. Unofunga kuti munhu anga akuita masters. Obva angopa mupiro wechibharanzi kudaro. Obviously kuti zimbuyara pakona. Zimroi, zimbuyara pakona, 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 zimroi. Sawira. Atidi kunyeberana. Tuda tisusu machembere edu ari muZimbabwe vasiye vazorore. Ini naiye mushakabvu John. Tisu takatadza kucommunicate zvakakonzeresa kuti afa. Dai inini ndakati pandiri kuenda front end loader yangu ndotanga ndacheka kuti muObin hamuna munhu apindamo here achicheka maborders pamasefa. Kana iye John wacho handitaifanira kuti wachipinda mukati osiya aisa sign yekuratidza kuti aiwa chi mukati mune munhu ari kuita chi basa.
So it is a lesson to all of us to observe occupational safety and health. Ma processes ese ni ma procedures ese pabasa. Not kuti tinongoita mashoti kuti anzaiwa ndinogona kungodai apa pasi kuda safety chindoita faster ndobuda anza apa pasi kuda chakandoita faster ndopedza. Kana pachina hard hit area unoita sei unopfeka hard hit area. Joy yatinoti reinforcing reinforcing occupational safety and health pabasa. Anditi ndikudzwa zvandikutaura. Matakatara zakara hadyi mwana iwe. Ndaziva kukokobenzwa brodhano achitipa odha iwe. Ndangwane odha anokungoti muzukuru wako aifere. Odha tidi odha nemasasi kamu. Odha tidi odha nemasasi kamu. Aiwa drama rapera. Asi ngandikotendeyani.